Baba Chesa tinokusira inguva okuzara kwayo. Mwari wakuitire zvakanaka. Pamusoroi magesi edu, pamusoroi kwaya irikutimbira zvakanaka sangano dzvene raMwari. Amen. Zviverengwa zvedu nhasi tichazviwana kubva kumabhuku matatu. Chekutanga tichachiwana kubva kuna Colossians chapter 2 verse 13 to 14. Vakorose chapter 2 verse 13 to 14. Chechipiri tichachiwana kubva kuna Galatians chapter 3 verse 13 to 15. Vagalatia chapter 3 verse 13 to 15. Tozoenda kuna Zakaria chapter 2 verse 1 to 4. Zakaria chapter 2 verse 1 to 4. Dinewe, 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 Chaenda kuna Colossians chapter 2 verse 13 kusvika pa 14. Vapawana ndichatangisa kuverenga. Nemi imi makanga makafa pakudarika kwenyu nepakusadzingiswa kwenyama yenyu, wakakupai upenyu pamwe chete naye, akatikanganwira kudarika kwedu kwose. Tichaenda kuna Galatians chapter 3 verse 13 to 15. Vagalatia 3 verse 13 to 15. Zvino munoziva kuti ndakakuparidzirai vhangeri pakutanga nokuda kwokurwara panyama, nechinhu icho panyama yangu chakanga chiri muyedzo kwamuri. Hamuna kuchizvidza kana kuchisema, asi makandigamuchira somutumwa waMwari saiye Kristu Jesu. Zvino kufara kwenyu kuripiko? Nokuti ndinokupupurirai kuti kana maigona maitumbura meso enyu makandipa iwo. Tichaenda kuna Zakaria chapter 2 verse 1 to 4. Zvino ndakarinzira meso angu ndikatarira, ndikaona murume akabata rwodzi rwokuyera muruoko rwake. Ipapo ndakati, unoendepiko? Iye akati kwandiri, kundoyera Jerusarema ndione kufara kwaro nokureba kwaro. Zvino tarira, mutumwa akanga achitaurirana neni akabuda mumwe mutumwa akandomuchingamidza, akati kwaari, mhanya undotaurira nejaya iri uti, Jerusarema richagara semisha isina masvingo nokuda kwokuwanda kwavanhu nezvipfuwo zvirimo. Shoko raMwari kuvana vaMwari panguva yakafanira. Amen. Maneru. Hallelujah. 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 Chimotarisa ari parutu
ipako umudze kuti haleluya. Kana asiye chinja. Haleluya. Kana pauri kumuti haleluya asiri kufara udza umwe wacho ita kuti haleluya. Mudikani hauende wakadaro. Haleluya. Haudzokere wakadaro. Iri panapa inonzi buffet. Ada nhindi yenyama anotora. Ada muguri wechibage anotora. Ada nhindi yeostrich anotora. Ndati haudzokere wakadaro. The devil is a liar. Aiwa chibodza ari parituvi pakoti the devil is a liar. Hallelujah. Motikari yacho ine problem yekumukira mugiya. Ndona kuti pamusoro kuna reverend wangu Reverend Musagwa. Zviri panapa zviri kupisa. Nandirekererawo. Ndanga ndofotsoka. Hallelujah. Ndona kuti pamusoro kuna reverend wangu Reverend Musagwa na baba. Ndona kuti pamusoro kuna pastor wangu Pastor Mahondo na baba zvekare. Ndona kuti pamusoro kuna muvhangeri vari kutitira zvakanaka muvhangeri Mushambi. Pamusoro imai Kanyenze, pamusoro imai Maisera. Hallelujah. Ndichiri youth ndaiti gore randinoroora pese pandinoparidza ndirekere kuti pamusoro imai Chesa. Ndiri youth zvaishupa. Saka munandirekerera ndoda kuti pamusoro imai Chesa. Nemuvhangeri wekumba kwedu wakagara nayoyo. Hallelujah. Indruitirwa zvakanaka paEaster yegore rinoi. Hallelujah. Hallelujah. Musoro weshoko wandira kufamba nawo manerana ndewekuti ita kuti pwe ndiri wenyasha. Aiwa, hauna kundinzwa. Chimboudza ari pasaiti pako kuti ita kuti pwe ndiri wenyasha. Makore atanga tiri kuchikoro inini ndafara pano atakadzidza naye nzvadzi yangu iri panapa anokwanisa kuzondipupurira. Pataka tiri paHoward ndina mukoma wangu ainzi Elayo Kadiwa. Muchinda yanga akasimba aikona mbichani. Taizoti kana togededzwa zviya ndisati ndakuziva kuti ndina mukoma ipapo tairara techihwihwidza. Hallelujah. Musi watakazoziva kuti tiri mukoma panapa kai. Mashoko akataura ndeyekuti akunetsa unandidaidza. Hallelujah. The next day ndakaenda kune vese vaisimbondigededza. Ndikati ita kuti pwe. Hallelujah. Ndina mukoma ari pano. Handizviya wawinga pano manherano. Asi tina Jehovha ari pano. Kana kuine muvengi akutera nhasi, chimbotenderuka umudze kuti ita kuti pwe. Hallelujah. Ayo, the devil is a liar. The devil is a liar. Tauya kuzotaura zvikwambo zvekudzinza kwenyu kuti nhasi ita kuti pwe. The devil is a liar. Aiwa, kana wakagara naye asiri kuzvifarira chitotanga naiyeye wobva wamudza kuti ita kuti pwe. Hallelujah. Jesu vanoti vaunganirwa nevanhu kuine vadzidzi kurudyi kuruboshwe kumberi kumashure kwakazara vanhu. Jesu vanongotendoka kuti pane handibata. Mudzidzi akari padhuze amuswa akati mukuru nekuzara kwakaita vanhu panapa muri kubvunza kuti ndiani handibata. Zvikanzi aiwa pane handibata. Inzwa mudikani. Jesu paanga akaunganirwa kune vaingomubata-bata, asi kune kamubatiro kakazoita kuti anzwe simba rechibuda. Nhasi haudzokere wakadaro iwe. Nhasi tinoda kumbobata mupendero wake
nezita neropa raJesu. The devil is a liar. The devil is a liar. Aiwa, isiteri kunditira zvakanaka. Haudzokere wakadaro. Maimana kana mune zviri kukuchemedza gara wazvitaurira kuti ita kuti pwe. Nekuti manhera nhasi tinoda kumbopinda patinoti chambanja. Yatinodzosera zvakatumwa zvese nezita neropa raJesu. Hallelujah. The devil is a liar. Aiwa, uri wenyasha kani. Uri wenyasha iwewe. Hallelujah. You were not born again to suffer again. You were not born again to cry again. Iwe kuna Mwari wekudenga. Nasi vauya pano, nasi vatuda kuti itakuti pwe. Kuna maiko akatomirira nasi. Zvechambanja ndo zvari kuda. The devil is a liar. Kuna ane business ere panapa. Aiwa ka. Ndati nguva yekushaya maclients yapera. Ndati chimbotarisa utaurire business rako kuti itakuti pwe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kanimbotsiko warudzikwa nevanhu vaMwari. Hallelujah. Zvimwe zvacho ndezvekukomba ka. Unozopfurwa nenyasha nezvimwe zvinhu. Apa pane zviri panapa. Hallelujah. Mufundisi ndichatobvisa neputsu zvamaita pa. My God. The devil is a liar. Aiwa, haudzoki wakadaro kana. Haudzoki wakadaro. Uri wenyasha mani wewe. Uri wenyasha mani wewe. Aiwa, nasi tine nharo. Tine nharo nasi. The devil is a liar. Tinogara takaseka kumba kwedu. Maichesa anozoti inini zvekuenda shopping handidiba. Zvinondidyira miri. Handisi kutaura shopping yawoba. Shopping yezviro zvangu inini handitodiba. Inondipoa. Kana paine kanzvimbo kanondipoa mushopu kandi kanonzi changing room. Hallelujah. Zvambotaurwa namufundisi kuti wematumbu aiwa tauya taura uchimutaurira iwe. Hallelujah. Zvanzi wakamira muchanging room hapana chinopoa sekuti watorawo size 32 wopinda naye muchanging room woda haisi kukwana wotsoka 34 wotsoka haisi kukwana. Mai vekwangu vanotozviziva kuti nyaya yekutenga handiidiba. Zvatinotoita tinototenga ndozoedzera kumba. Hallelujah. Chavakazobatisisa manje ndechekuti pane dzinoenda kumba, pane dzinozorambira futi kumba. Saka chavanochengeta ndechinonzi receipt. Jesus. Mwari ngandibatsire ndichitsanangure chinhu ichi. Vasandiri munandinamatirawo zvinodowo kuimba. Zvinondishatira. Tichazokwirawo gomo. Tizoimbawo. Hallelujah. Dzatadza kukwana hembe mai vanochengeta receipt. Yavanoziva kuti kana zvaramba vanodzoka nayo. Hello. Colossians yataverenga. Zvanzi having plotted. Even plotted handi kurababa. Dai panga paine tai plotted kunyika muingi zvekuti hapasisina evidence. Hallelujah. Kana paine maloya vanokutaurira kuti kune mamwe makesi anonzi dismissed because of lack of evidence. Maimana munazvo zvamakabata. Munazvo zvamakashaisha. But because of the blood of Jesus, He gave us the unction to go to the altar and repent. Zvandakazomeka sense yazvo manje ndezvekuti Manchester unozoenda manje pandau yako uri tena chiro chichi.
Haleluya. Risiti yacho iyi. Chizwa imanje apa. Vari dziwesho pawana choice ba. Whether stock wanayo kana kuti havana. Chanoziya ndechoti maichesa pavari kudzoka kumba. Vari kuyaidza netrauzi rimwe. Kana kuti nerefund. Chimbonzwa mwana wekutenda. Watinonamata akafira iwewe. Aiwa unombidzwa. Ndati akafira iwewe. Nhasi tiri kune marefund nhasi. Kana uine muchato uri kuwawa, uya nerisiti yacho. Kana asina kundidzwa. Ndati kana uine business iri kushaya client, uya nerisiti yacho. The devil is a liar. Iwe. Youth, kana wanzwa nekurambwa, uya nerisiti yacho. The devil is a liar. Iwe, chibonzwa. Itakuti pwe. Uriwe nyasha mani wewe. Chizwa. Refund chainonakidza. Haipoi wewe ba. Kana wangu kwachura mastika acho. Kana maichesa wangu watombopendera. As long receipt iripo. Kudotsoka. Nauya. Iwe andisiye zvakataurwa kudzinza renyu kana. Zati nhasi uya nerisiti kwako. The devil is a liar. Chamuri kunoda chiko. Muchato. Uya nerisiti. Ndiyo yatiri kuda panapa. Aiwa. Iste gore rinoirwa ndikani. Inini ndakachamuka inini. Ndikati gore rinoirwa hatipfuuri paEaster. Kusvika pane chaitika. The devil is a liar. Handisina kutaura handisina kutaura matestimony angu ba. Handisina kutaura matestimony angu. Ndikamatanga hatinorara tinomuka tiri pano. Haleluya. Imi mechindoona ndakadai so inyasha paMwari. Chimbotarisa nepari tuipa kuti iwe. The devil is a liar. Takaseka mzwe last week yatapfura. Taiseka. Takati na mai makundi ke na mai mariga. Nana baba mariga wangu walipo. Tichitarisa mapicture. Ndikaratidza kuti une picture yemudzimai wangu 2010. Vanhu vakati pwati dzimaichesa ndimi here uyu. Halo. Iwe kana nyasha dzakunoketa unozvishaya iwewe. Kuti ndini here. Ndini here uyu. Aiwa, the devil is a liar. The devil is a liar. Mueaster regore rinoiri pari kumuka Jehovha, ari kumuka neyako nhasi solution. Zvanzi attendant manje wadzosa risiti anobati ndiri kumbodzoka ndichambotarisa kustoreroom kuti kune size here. Kune size here kana iri kuonona ari kudzoka achimhanya nayo. Nhasi ngirozi dziri kukwira nekudzika dzechiuya nesolution yekuba kwako iwewe. Aiwa, the devil is a liar. Iwe Babishami ndaseka pamame chiti makarisivha wadheshona ndikati Mwari ngaakudzwe. Chizwa izvi. Ini mai angu ndogara ndakaitaura waigara wakataura kuti vanangu kana umwera wine prize ndimbopururudzawo. Haleluya. PaHoughton Park amaimsei vari pano kana nyaya vanokutaurirai vakandiona ndashakadai kusvika ndikure kudai vanokutaurirai. PaHoughton Park prize yandaiwana yanga iri yebest dressed. Chizwa izeni yacho. Best dressed ngeyekuti uniform yaitengwa every term nekuti size dzairamba dzichiita doko. Ndonyaya yebest dressed. Aiwazvo. Saka mukandiona ndapanapa ndakumbotaura zvedenga ndinoziya nyasha dziri pamusoro peupenyu hwangu. Aiwa, Easter gore
rogeta iwewe. Haleluya. Aiwa, nasi tunakumbomu. Pakaipa nasi. Tunakumbotabulana ni wakaipa pano nasi. Haleluya. Amen. Haleluya. Tafara wale. Wamushabi mulobvebo chadafara maningi. Vaditira zvakanaka. Noti dzimwe nyaya dzacho munobva madairo mechisiya kuti ndizvo. Haleluya. Haleluya. Chizwa. Uri ndokufotsoka. Hadi baba nenyaya yangu ndokupfura napo. Haleluya. Imi watinonamata ane zvimwe zviro zvainazvo so. Kana pane chinhu chandakadzidza nenyaya yekunamata in the presence of God is when you start praying, you get into a certain environment. You get into a certain level. You tap into the resources of heaven. Hello. But the promotion kubasa kwauri haisi kumeka sense ba. But pane level rato pano pa Easter pana. Rekuti maimechida musingade. Kwedu tinoti yatsika yanwa. Iwe uri wenyasha mani wewe. Iwe ndati uri wenyasha mani wewe. Iwe ndati uri wenyasha wewe. The devil is a liar. The devil is a liar. Nyairopa yataurwa panapo yataurwa zvekare. Chabo paita slow panapa ndirekerere. Hallelujah. The number 7 in the Bible represents perfection. Hallelujah. It represents perfection. Mwari wakashika nyika in 6 days, on the 7th day wakaresta wakati this is God. Hallelujah. Hallelujah. Mwari kuna Revelations munozwa zvakawanda about the number 7. The 7 trumpets, the 7 shaka. The number 7 represents perfection. Nyaya taverenga iri kutaurwa pano pasangano iyi. Get the blood of Jesus. I want to go through namely the 7 times that Jesus bled for you. Amen. So chitaura kuti pakazoroerwa pamuchinjikwa, it was now perfection. Kuti aiwazve tete vari kwatipatura vachida vasingade business rinomuva because it is now perfect. Hallelujah. Patika yechiJudha mwana aifana kucircumciswa on the 8th day abva kuzvarwa. Hallelujah. In the Bible 8 represented, spiritually 8 represented, hallelujah, it represented a new lease of life. Number 8. I'm a scripture, hallelujah. It represented a new lease of life. Hallelujah. Hallelujah. Don't worry, don't worry. The family on the 8th day, mwana muJudha ifana kuitwa circumcised. Kana Jesu chakavinga pasi pano chiri chekuita set the captives free. Meaning kuti every time or everything that Jesus went through during his entire life was for you. Amen. Hello. Hello. Simudza roho rwako rwekurudyi. Simudza rekuboshwe. Womborera Jehovah. The first time Jesus bled for you was on the 8th day after Azharwa. That's the first time Jesus yakaita bleed for us. Ndibvumidzei ndipfure. Chakodzika pasine nemanotsi acho. Hello. Ndakupai mavhesi tifambe tese. Mukaverenga Luke chapter 2 verse 21, Leviticus chapter 12 verse 3, inokupai the circumcision of Jesus and the law of the Jews kuti mwana aifana kucircumciswa. Hallelujah. The second time that Jesus bled for you was in the Garden of Gethsemane.
zvataurwa nevataura vapapano. Hallelujah. Kuti Jesu pane paakasvika pakunamata, he was in anguish. Hallelujah. Echinamata kusvika sweat, pakubuda neropa echinamata. Hallelujah. Panondinakidza manje mukaverenga kuna Luke chapter 22 verse 43. The angels had to come to strengthen him, for him to continue praying. Mudigani, may angels descend pano pa Jubilee home as mumanerano, and Jesus Gawakusimbise, may angels of Jehovah descend poaka karaipapo and strengthen you in every aspect of your life. The devil is a lie. The third time that Jesus bled for you was at the post Pairoa. Hallelujah. Jesus Pairoa, I think vanotsanangura vanokutaura kuti kwaishandiswa zvinonzi zvimbaramatoni. Vamushambi vanogona shona vanokutaurirai kuti chimbaramatoni chakadini. Chiwepo chinene zvipikiri kumberi chekuti pachinorowa chinosimudza nenyama. Dr. Niwati wari muno. Hello. Chizwa imunzwi. Jesus was scanned 39 times. Amen. Hallelujah. Amen. He was scanned 39 times. Amen. Chanari chipfunzira ndiyotiwa kuti vakutsanangurire. Pasi pano pane anonzi the root diseases. Epasi pano. Sema diseases emanate from these anonzi ma root diseases. Muka Google vanokutaura kuti there are 39 root diseases. Jesus suffered a whip for every root disease in this world. Mudikani yaurwara nayo idiki kuna Jehova. Mwari anoti kana apinda padiabetes yako anoitaura kuti dutu dzikama. Hallelujah. A stripe for each and every disease. Aiwa yako haisinyeba. Wadikani ndanaki ngobata ndichina ma declarations apa. Danzi pangwacho usangonamata njeba. Usanamata usvika pakuti amen usina kuti Mwari makati. Wadikani patinonamata panyaya dzehealing, invoke the power of the stripes. Kuti Jehovah, I stand by the power of your stripes. Kenza nezita ra Jesu nyarara. Amazono takatojamuka nenyaya kenza handitoda kuizwa ba. Hallelujah. Tiri kutoitaurira left, right and center. Under this anointing tiri kutotumira izwi kuna maichikukwa kwakarara ikoko kuti nezita neropa ra Jesu. We are invoking the stripes of Yeshua Mashiach. We are invoking the stripes of Adonai. Aiwaga pa 39 ipapo pane yakatomirira kenza ipapo. Amen. The devil is a lie. The devil is a lie. Takadaba number 3. Number 4. Takadaba number 4. The fourth time that Jesus bled for you, wakakatira a crown. Yeminzwa. Wamuti musoro. Amen. Hallelujah. My verses are Matthew chapter 27, verse 29. Mukawerenga kuna Genesis 3 verse 18. The thorns came out of the ground because of sin, and because of sin they had to put it on the head. Yak Jesu Christ watiri kunamata isusu so that he carries sin for you. Hallelujah. Zvanzi pakaitwa case pakanzi cast the ground ndo pakabuda my thoughts. Hallelujah. Zvanzi pakaiswa crown musoro, he did away with all those cases. Number 5. Jesus, when he was crucified in maoko uku left leg right. Isaiah 49 verse 16. To deal with the sin of the hands. Adam na Eva wakabata epo ne maoko. Meaning that there was something that had to be done to redeem the sin that was done ne maoko. Hallelujah. Ruadzano alo. Anatara nyaya kubata mabhama nyarara. Muri kubata bata.
Vadikani, Jesus came to redeem you and me. Pane zvakaitwa pacross to do away nezvakabatwa nemadzitateguru edu, nezvakabatwa nemadzimbuya edu. Hallelujah. Inondiitira zvakanaka. Number 6. Zvipikiri mutsoka. Vanembwa kudzimba dzavo vanotaurirwa kunzi munofanira kuisa warning pagate to beware of the dogs. Hello. Vane zviro zvakawanda vanobvaudzwa kunzi nyorai zvekare pagate kuti trespassers will be prosecuted. Zvoreva kuti hamuiti trespass nemaoko ba. Hello. Chino trespassa makumbo anofamba kupinda mumaboundary asingafani kupinda. Mairwadzano munekwa makafamba muchienda. Baba mutui munekwa makafamba muchienda. Matombo ambotaurwa ya ndichapindi meshini. The devil is a liar. Zvanzi he did away with all trespasses. Nezita neropa ra Jesu. The 7th and final time that Jesus prayed for you, you are not tifambe nayo. Hallelujah. Tinobvumirana here kuti Ephesians chapter 1 verse 23 inotaura kuti the church is the bride of Christ. Hello. Tinobvumirana here kuti kuna Genesis chapter 2 verse 22 inotaura kuti Adamu akarariswa ende parutivi pake ndo pakabviswa mbabvu yakagadzirwa mudzimai. Hello. So tara kuti the 7th time that Jesus prayed for you was for his wife. Ndikandikutsanangurire. Hello. Kana Adamu akarariswa kuti mbabvu ibviswe pasite kufoma Eve. Zvorova kuti Jesu kutifira kwaakaita, he died for the church. So if the church is the bride of Christ, something had to come from his side. Saka paakabaiwa parutivi pechibuda ropa nemvura, it was for this church. Aiwa, the devil is a liar. Dopa tuda kutangira. Iwe ropa was done for the church. Iwe tayokotaurira zvikwambo zvedzinza rese kuti nezita ra Jesu, blood was for my sake. Hallelujah. Jesu wari kuenda koroerwa, vadzika mukomo reGetsemani. Nyaya inondishamisa, vanosangana nevanga vakutoya kotora Jesu kare. Hello. Vari kubva kuonamata mukomo, vari kusangana nevanhu vaya kotora Jesu. Chinzwa panondinakidza, pane muchinda anonzi Simon Peter anobuditsa bhemba mubhachi pakuti panzewe yamaukasichwa. Iyazve apostol handisi kubva kuonamata ko bhemba rabvepi. Hello. Chatiri kuexpecta kuona manto, chatiri kuexpecta kuona manote emharidzo dzaJesu. Mubhachi maSimon Peter makabude bhemba. Chibotarisani parituiri rwako, chibotarisani pasaidi pako. Kana asiri kusekerera, tarisa bhachi rake. Mwana wekutenda, bhemba rinore chikubaya haribvi kureba. Mudhuze mewakagaremo ndome rinobuda. Church ya Jesu Kristu must adopt the blood of Jesus tonight, so that the church becomes the church. Hallelujah. Taramba ruwadzano runobuditsa mabhemba ruchitemana muruwadzano. Taramba mabhemba anobuda muchipfuwi echibayana muchipfuwi. Hallelujah. Mabhemba ari kudeni muchechi. Ende mukatarisa ndovadzidzi vakanzi sarai michinamata iyoyo. Pari kunamata umwe ari bhizi kurodza bhemba. Halo. Mudikani zvimwe zvakudai neextra step. Ndaitaura rimwe zuva nemuzukuru wangu ndikati chinokwadzisa maKristu kazhinji kacho
ukasika kutaura. Halo, kutaura kuna kushata. Kamutauriro nechakutaura chacho. When your baba wapigwa promotion naro watano wako bana zilibadiwa dai shadai. Mind here we chimomira ndiro pemba rangu yaratiri kutaura. Hello, let the church be the church. Hallelujah. Ndakizwa mfundisi wati tifure ere mahandbag tona zvirimo ngati angari sasa fura babu sandiri mapemba anobuda munaona mapemba. Hallelujah. Sunday atakuda itakati chiimba tese Hosana Hosana Hosana. Amushuwa pesa pa Holy Week takati chiimtaura nekupinda kwa Jesu kwa akaita mu Jerusalema echizenda ko royerwa. It was a process kuitira iwewe nini. Hello, hello, chibudazari pa side pako kana afinyama mudze kuti itakuti pwe toda utotanga kutilana oso ndatika na atama itakuti pwe aiwa mutaurire iudza umwe wacho kana asiri kuse udza naye kumashure kwacho pamwe bhema riri kutorodzwa so. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. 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 Iwe watinonamata akutochamuka manerana. Hallelujah. Vazhinji mukanzwa muvhangeri mukandinzwa ndaimba zvanakidza munakasika kudaira zvinonga zvaita maweeks zvichipracticwa kuti zvizobuda zvakanaka kudai. Nekuti isusu vamwe tiri weso proud kuimba handi kwedu ba. Tinoimba so proud. The devil is a liar. The devil is a liar. Nasi manerano umwengari lisirwe package yake nesita neropa la Jesu. Nasi tirikuraira moto kuna stoki parkuramba ne stock nesita neropa la Jesu. Tauya go release nasi tine receipt for everything that the devil is taken away from us. Ndakaseka kwechinditaurira kuti unoziya kuti constitution inokwanisa kunyora kuti azvibvumidzwi kuti munhu ube munyika. Hello, kuba chaiko kuba kuti ukaba unosungwa zviri muconstitution yeSouth Africa, yeZimbabwe, kwese zvinotonyorwa kuti haubvumirwi kubaba. Asi vanoba varino. Hello, majurawo nematende tiri kukaka kuprotecta kubva kubafa. Asi constitution yakati tende. Mazwe constitution yakatonyorwa zvikabvumiranwa
kuti abanga asungwe asi vanoba vadini variyo. What it takes is somebody who takes that constitution into their hands and enforces it. Yeah. Amen. Hello. Rimwe gore ndichida kumushatamira pachifu paya zvikanzi kudai panze tiri kubvunzwa maTIP mai kwakauya rimwe gonyeti along nose aya kamupurisa kakaripo kapfupi so kabva kamhanya kabva kati muroti gonyeti rakaita unga richachikoka kwakoti chi pakapurisa kapfupi kakadai. Halo, semupurisa yavo kamutsvaga apedza aita nokofu haakwanisi pakurimisa gonyeti irore. Halo, maimhiya mukatora semuuniform iyoyo mukada koimisa imimi musina authority yekuzviita munotsikwa. Halo, so zvaitika manje Jesu paaroerwa, he gave us the power and the authority to numbers and exhaust their power, to use and speak the blood of Jesus. Vanoroya variko chasara kuenforce the constitution ratapiwa simba nemuchinjikwa kuti nezita neropa ra Jesu rekera vana vangu, nezita neropa ra Jesu rekedza business rangu, nezita neropa ra Jesu rekedza mari yangu. Musakadaro inopera constitution yakangogara kuti ropa ra Jesu. Vhangeri vafundisi vari kutaura ropa ra Jesu pana kuti radeukira iwewe kungotaura chete kuti by the blood of Jesus. Ropa rataura kuti at the mention of the name Jesus every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Ndiye wataukanira pano mandirana. Jesus Christ is Lord. Hello. Saka mukanzwara kutaurwa ropa rinotsunura zviro, mwana wemutendi chako kuritaura chete uone zvinoitika. Kungendengeka kunoita kumba kwako, kungendengeka kunoita vedzinza rako, wataura ropa chete. He exalted the name Jesus. He gave him a name that is above all other names. Hello? Itakutipke. Aiwa itakutipke. Uliwe nyasha iwewe. Wajina ile declarations akashirwa hapana haumuni wakadaro itelera ashite. Amen. Akanijiseka mshepala nyo kwa shitaura kuti barume kana chona bora no bwati kachi kukalule wakangana kusoro vanori disi sapora wakagara pa edge bora be soft akukipa bora arikuyedzesera unga atapinza gumo rake mutivi kuda kuchika. Halo, vatava papa kuda hwana nenharo arikuti ropa ra Jesu tataura zvakwa takumbora action nezita ra Jesu. Aiwa ndinatete vasiri kutwa zvakanaka ndoda kunopinza gumo rangu nhasi ndipo kurunga ropa ra Jesu. Iwe ndina mbuya vaneta nekubata-bata ndoda kumbopinza gumo rangu nhasi ndipo kurunga nezita ra Jesu. Haleluya. Zvimwe zvacho zvakurai neextra step kuti iwo manje uchipinda muaction yacho kuti zvichitotanga kuitikika. Haleluya. Haleluya.
ita kuti pwe, ita kuti pwe. Wani mafoni ari padhuze ibati itarise foni. Vamushami naseka pamame chitaura musi weFriday mechiti firiji inokwanisa kumboita ocean kuzara mvura. Ndogara ndakataura kuti tiri kuchikoro pane nguva yokuti maidya mari yepocket money mokangana kutenga chikafu, firiji yosara yaocean. Wosvika panguva yaunoti unogara nefiriji kuinamatira kuti iwe firiji chinzwa usakabuditsa chikafu ndiri kudzima. Ndauya kotaura mereji yako manherano kuti ndine rishiti yabva paKalvari, kuti nezita raJesu unofanira kutapira iwewe. Iwe ndine rishiti yabva paKalvari yauya kotaurira bhizinesi rekumba kwenyu kuti unofanira kuprodusa nezita raJesu. Iwe ndauya kotaurira storekeeper vanonzi tete vekudzidza kwenyu vari kuramba netrauzi right size kuti nezita neropa raJesu I come nereceipt ine release nezita neropa raJesu. Aiwa zvimwe zvacho zvinoda kuinifoka. Haleluya. Ndogara ndakataura gore randakaya kuno kuchandakaita ndakanzi wakuya kuno kupasina ndanga ndisiri kutotarisira kuti ndichaka kuchikoro. Ndatoti ndichamboita gap year ndichimbogarawo pamadhireni ndichimboita zvandinoita. Mai akati alright ndazvizwa. Pasina wiki chikoro changa chaaplaiwa ndisingaziva, nzvimbo yatouya ndisingaziva, zvese zvaitwa. Chandakazongoita kureceiva phone zvikanzi right rongedza twako mangwana makuseni uri kuenda kuchikoro kutaura kuno kuSouth Africa kuno. Chavakanditaurira ndechekuti wechipedza kurongedza enda kwamufundisi unonamatirwa. Hello. I remember ndapedza kurongedza zvokunyunyuta zveshe ndiri mutsira ndechienda kwamufundisi ndechinyunyuta. Zvizve ndiri kuitirwa panapa. Program yacho pamwe handiyo yandiri kutodaba. Hapana kana chandiri kuziva kuti ndiri kuostadei. Zvavo zvavaiziva nenyaya dzataitaura kuti ndingazoda kuzodai ndo zvavakashandisa. Ndechisvika vanoziva the late Reverend Fanoka Denge vanga vafonerwa kare zvikanzi mwana ari kuuya. Chavakaita vanovaziva ndisati ndati makadini musati vakati hashu. Vaivaziva sekuru Kadenge vaiti hashu. Ndikati sekuru ndauyawo zvanzi aiwa yawawinga ndiri kuiziva. Chaita nditi hashu ndiri kutsinga every single spirit yanzwa nezvekuenda kwako, nekuti ndoda kuti uzive chinhwani kuti kuenda kwauri kuenda kune vatorongedzawo zvavo kuenda newe. Halo. Aiwa pana asina kundinzwa. Ndati vakataura mashoko ekuti pauri kurongedza pane vatozvinzwa mumweya kuti uri kuenda iwewe. Halo. Yuti pane atozvinzwa kuti pane kamukomana kaakutokuda iwewe. Pane atozvinzwa kuti maakufamba kuenda kwana tete inini. Pane ari kuzvinzwa. Chakandidzamira manje mashoko aReverend Kadenge. Vakandipfugama apa. Ndakasvika wakagara nechekumunda kwavo. Vanga vati kurei sekuru Kadenge. Vaine macheya avo 2. Saka ndichimbomira kugara. Mashoko akataura akandibata. Zvikanzi Jehovha auya mukomana ngaambogara. Ndakangogara pachiya ndisiri kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Sekuru wabva wasimuka wakabata kakeni kawo zvikanzi ndoda kukunamatira. Wabva wanamata sekuru 10 minutes vechienda. Ini brain mangu ndiri kunyunyuta. Zvii zviri kuitika panapa.
Handisi kufanira kunga ndiri panapa bai. Achisi kundiitira. Muna mato warebesa ndira kuenda. Vapedza kunamata sekuru vakanditarisa vakati, kwese kwauchaenda mweya wese uchasimuka ukuteera. Vakanyika chiguno chavo mumafuta vakati da kuti utaurire kuti faniwo kadenge aisa krosi pauma pako. Chandanga ndisinganzwisisi was the weight of zvakaitika inini ndiri mukunyunyuta. Ndogara ndakataura kuti pandakasvika kuno kuSouth Africa ndakuvhunduka magetsi vati unoona ndiyo South Africa iyi. Ndo zvakaitika kuti ndakabirwa at gunpoint pasina 2 days. Chandakatanga kuita kufonera sekuzvanzi ndakakutaurira, remember my words, ndakati ndaisa muchinjikwa pauma pako. Vakanditumira verse Joshua 1 verse 9. Usatya kana kuvhundika nekuti ndinewe. Nanhasi kutaura kunoko I walk around ndine conviction yekuti kumwe kwese ukapamwe zvingandishatira. Asi kana ndamira muchechi yaJehovha, kana ndataura izwi raJehovha, hapana chinondisheka nezvita neropa raJesu. Chinzwa unzweka. Zvanzi the enemy must come in like a flood, but the Spirit of the Lord shall raise a standard. Zvinoita standard veengineering vanokwanisa kutaura kune mastandards anodzana na 9999 anongoicha update kwa every year. Ndo zvinoita denga izvozvo. Zvikwambo zvekumusa kwanyu zvechiupgrade standard ramari riri kukakawo kuupgrade. Iwe hakuna chikwambo chariliswa nezuro chaiye chinokubata iwewe. Because when the blood of Jesus is invoked upon your life, hapana chinokubata iwe. Hallelujah. Simudza ruoko rwako rwerudyi. Simudzwa reruboshwe. Rowera Jehovha maoko. Chinzwa manje zvakuda kuitika. Jehovha vanipromisa kuti pacha dispatch kwa maangels ane hasha. Auya kodhila na storekeeper ari kuramba nestoku yauya koritenwa. Hello. Ndambotaura kuti mumwe nemumwe une receipt yawakabata. Hello. Ndamboti batai mafoni zviyaka. Tirakumataurira mafoni mira uone zvichaitika. Amen. 2010 I remember ndiri pachikoro ndine subject 1 ranga rasara. Zvikanzi iwewe hatisi kunzwisisa kuti wakapinda sei pafirst year usina kuisa foundation program dayo. Ifinal year. Amen. Ndati mamira makore esa kuda kunditaurira third year kuti hatiziye kuti wakapinda sei. Hello. Chandakaita kuvhura Joshua 1 verse 9 inoti usatya usavhunduka nekuti ndinewe nhambwe dzese. I remember ndichifona zvekare handainetsa pafoni sekuru zvashata. Zvikanzi foni iyoyi ndo yauri kushandisa ireyo foni ndo iri kuchikoro ndati ndiyo ngatinamata. Sekuru akatanga kunamata nezita raJesu nezita raJesu nezita neropa raJesu. Ndechikata foni panga pane SMS iri kutaura kuti chikoro ndapedza nesubject yandanga pamukunyora exam ndanga ndatopiwa neSMS yekuti ndiri kugraduate. Chinzwa zveyo. Situation yako chairi kuda is just a way to declare the blood of Jesus. Iyo murume wako anonetsa kumba uko. Situation yako chairi kuda is just the word of God. Iri kutaura and declaring the blood of Jesus. Iyo chako chakabatwa chakabiwa naye wakaipa. All it requires is just a word of God. Declaring the blood of Jesus. Hallelujah. Mwari pane zvakuda kutoita manherana.
Mwari pane zvauda kutoita manhera naye. Kune business rakasungwa tiri kutaura ropa raJesu pano nezita raJesu. Kune ane maposition akalokwa tiri kutaura ropa raJesu nezita raJesu. Vane makore vari pamakambani pasina promotion tiri kutaura ropa raJesu manhera naye. Iwe ndati kana kune muchato uri kuvava takotaura ropa raJesu manhera naye. Ndaya kunotaura kune chibereko chakabatwa nevakaipa kuti hatina vocabulary rakawanda ba. Takotaura the blood of Jesus. For every 39 stripes that Jesus suffered, asima iri kutambudza iripo, cancer iri kutambudza iripo, HIV iripo ipapo. Just at the name, mention of the name Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord. Tanopita panguva yekutonamata so chinzwa zvatanga kuita manje muboxing neyamwe inondinakidza manje kuti boxing risati ratanga pane zinonzi red corner konzi rinonzi blue corner. Ukaona vasati vatanga kunongwana kuchitomuka kunooneka chitomuka kasatani zvi zvikari kutomuka kachida kunyepedzerawo kuda kuvhundutsira. But ndakazodzidziswa kuti kuna inonzi TKO une vasingaizvi, kuna inonzi technical knockout yekuti unonzi once wapiwa jab 1 ukadona refu chaanoita kuwerenga up to 10 usakasimuka zvapera. Iwe nhasi tayakotaurira business rako kuti tauya neTKO yedenga iri kuuya kopa jab nezvita neropa raJesu. Iwe akati unoshaya client ndiani, neropa raJesu tiri kukomanda business rako pano kuti riite produce nezvita neropa raJesu. Ndaiseka bhuru rangu aitaura kuti muno hatikudi zvekumhanya, vangativenga hatikudi zvekumhanya, takutoda kutotora minda muno futi. Ndikati aiwa zvechinzwa zvewe. Muranda waMwari akanzi look to the east, look to the west, look to the north, look to the south. As far as your eyes can see, I have given to you. Joshua 1:3, pese patsikwa netsoka dzako, you shall take over. Nezita raJesu. Muno South Africa, muno. Kuna vatumwa nehasha vatumwa vari kutodzika muHome Affairs izvozvo. Halo. Zvemazuva zvakupera. Zvinopera neEaster egore rino iri. Mwari ngavaburitse mapepa evanhu paEaster service ino nezita raJesu. Inzwa unzwe mwana wekutenda. Chatakuinvoka panapa is the blood of Jesus. Kuti release pese pane zita rako iwewe. Tonotaura ropa raJesu so. Pasivhi rega wakakanda. Itawo basa rekusarudza kuti akandifonera handisi kuvada ndikudara aiwa wasikuita pese pane zita rako tiri kutaura ropa raJesu. Chinzwa unzweka pandati pese pane zita rinokwanisa kunga riri kubasa kwaemployer, zita rinokwanisa kunga riri muhari wherever kwariri. Hauna kundinzwa ndati wherever kwariri ndati tiri kutaura ropa raJesu kuti ringopindimura hari dzese dzakatakura zita rako. Iwe tsono dzese dzakabaya pazita rako ndati tida kumbotaura ropa raJesu tiri panapi. Hauna kundinzwa ndati mavhu ese akaiswa akanokorwa tsoka dzako tiri kutaura ropa raJesu manherano. Vari mabhizinesi chimbowevha kudai, ane bhizinesi rake chimbowevha kudai, mudikani
chibodzwa kana kuine tenda yawaka apply kana yaucha apply zvatada kuita pano manje chinzwa ngati tida kutaura ropa raJehovha mazuva ndine revelation yakandinakidza ndinogara ndakaitaura kuti Jehovha anopindira minamato muma 3 levels ende ichocho ndakachibata ende ndochandiri kufamba nacho mazuva ano human realm ndo Mwari yavanotuma kuti endai mopindura munamato waBaba Chesa. Baba Chesa vari kunamatira mari endai mowapa 10 rand. That's when God answers your prayer via the human realm. Then koita realm rinonzi the angelic realm where God sends an angel to deal with your situation. Bvunzai Daniel anokutaurirai chinzwa unzwika. Then kune the realm rekupedzisira rinonzi the sovereign realm where God does not use the human, where God does not use the angelic, but when God moves here mbune otsika ichipinda mu situation yako wewe. Vamwe makamirira ma-investor ari mu human realm that Jesu vari kuuya kofamba mune in the sovereign realm manerana. We are invoking the blood of Jesus. All right. So. No eye has seen, no ear has heard. Chakuda kuputika pano pa Jubilee Hall. Aiwa makaima tayari kuti Easter ya 2019 pane zvakaitika mupenyu wangu. Vaiseka nekudzimai wangu ndichiri kubasa kwandakapinda kumwarika. Ndikuda nyasha maichizoita aiwa zvinoita. Pamwe pacho unozora unombodhauta kuti zvichaita baba apo zvichaita baba unoshanda nemangezi ega ega ekuti paunopinda mumeeting so havatodi nekukuona. Halo, asi kudenga kuna Jehovha, ndati kudenga kuna Mwari. Ndaiseka namaicheza musi weFriday kuti vanhu vakashiftwa kuti ave kambani maakushandira ukoko, vekambani maakushandira ukoko. Vamwe vese vakamuvwa ina ndasarwa ndakandoti tende ipapo negenga ipapa. Vamwe vamuvwa ndikati Jehovha Easter yegore rino itai chimwe chinhu. Pandamboti buditsai mafoni ndine nyasha dzandandishinotaura ipopo. Masikati pandafura ndikati regai ndimbotarisa ma-emails pamwe pane zvaitika. Tikutarisa emails zvikadzaiwa pakaitika era musi weFriday. Zvatichaita Monday wechiuya tiri kuriarrange iwewe wochuza pauri kuda netimu yako. Ndikati iwe chinzwa uzwe ndati Jehovha watiri kunamata kwedu kwamutare kune inonzi yatsika yanua. Whether uri kuda kana kuti hausi kuda, nyasha dziri panoka dzinokupinza into the spirit fire. The devil is a liar. The devil is a liar. Tanotopinda pangu yekunamata munhu nerisiti yake. Chawakatenga handichizivi, chauri kuda kudzosa handichizivi, chauri kuda return handichizivi, but chandinoziva ndechekuti pana Jesu vakaroverwa paKalvari kuti iwewe neni tipone. Ndoziva kuti kuna Jesu vakaroverwa paKalvari kuti iwewe neni tizoclaima the blood of Jesus. Chinonakidza the blood of Jesus manje, mukapinda muspa chaimo unogona ukatenga zingwa rako iwewe wakubuda padhuo pana mahopu akamira unza risiti farura pamwe pacho anobvatokanda mupini kubuda. Chinzwa unzwezve iri ratiri kunataura nezvaro panapa aridi pepa risiti baba. By virtue of confessing that Jesus Christ is your Lord and Savior, automatically that qualifies you to claim what is rightfully yours. Pana asina kundinzwa. Itakuti pray. Mwari pane zvaakuda kuita paEaster yegore rino iri so. PaEaster yegore rino iri. Kwete next year ba, kwete last year yegore rino iri. Havatiunganidziri pasina. Iwe ndati haudzokeri wakadaro ba iwewe. Ibasa rera uri kutsvaka. Nyora parisita.
The devil is a liar. The devil is a liar. Mazvita Jesu maapano. Jesu alipano. Unwashaiona angels descending on a ladder, going up and down. Mudenga ichitika up and down. Those will pan on us. Hallelujah. Mwari pane zvakuda kuita mandirana. Simudza ruoko rwako rworudyi. Simudzwa reruboshwe. Chimboomberera denga nezita raJesu. Hallelujah. Takuda hwanane nharo. Amen. Nyaya ndataure kuHoward maperera inozoita manje. Ndaenda ndikati ita kuti pwe. Chandakakangana manje ndechekuti ndiri kuenda koita pwe kusina mukoma. Mukoma vari uko kweni ndiri kuita pwe ndiri kuno. Hello. Ndakaridze murwa rino. Kuti baba. Chandakaita unomuka uri chipapatu. Ndakamhanya kuna mukoma. That is Stills, right? Stills, sene yake nickname. Stills yakaita kuti simbi, aidya simbi, aichima mbambo kudai. Tukusvika misodzi mwari matama. Chi darowa nani naningi ndiri kuuya. Ndiri kuchema handina kunyaradzwa ba. Aiwa. Misodzi iri pamatama ndiri kuuya. Ndiri kuuya haina kundiudza kuti enda umira panze here. Dzokera kwawarohwa here. Enda kudhomu kwako here. Ndiri kuuya. Ndangoti bude mudhomu rake padhoo pake ndati tuzuzu. Misodzi mwari misodzi. 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes. Mukomana abuda. Akapfeka short neka vest. Kanga kachiratidza manje simbi dziya manje pamodziya. Zvikadzi handei. Misodzi yakaoma chop. Ndechipika step ndakananga kwandarowerwa. Mudikani nhasi da kuti upike step wakananga kwawarikitirwa. Ndekuti upike step wakananga kwawakarowerwa. Chinzwa zve. Ndakapika step ndakananga so. Wachini chemo chonira mukoma wasarira uchimboitaka kunonokera kuti vaite catch up. Ndechifamba step irimo. Tasvika pindikiti ndopo pacho. Uyu. Kuyu warwere pano. Koma zvazodai. Gara pasi. Wesh, gara pasi. Anzipana. Roa. Mukoi. Nasi Jesu vauya roa. Wanzwa here. Ndatikana pane chiri kukunetsa nasi Jesu vauya roa. Ayo hauna kundizwayo. The devil is a liar. The devil is a liar. The devil is a liar. At the blue corner the box ndakanotanga feature. Takazouya zvedu mukoma Stills vapoza dzirova. Kuzodaro ndikati mukoma mataurire benzi. Kudai nechikwidza. Kusvika maoko arwadza. Mukomana wandairowa akamboda kuvhara zvanzi uri kuvhara. Itakuti pray. Aiwa Jesu vaapano. Ndati Jesu vaapano. Itakuti pray.
kudzosera zvawamuita. Inini ndokurovera kuti wabata mfano wangu. Kuti wakamubatira iko jengwe uyo, wakamubatira iko. The devil is a liar. Aiwa ibate phone itakuda kutoitaurira so. Iwe. Itakuti pwe. Tuesday uchitsokera kubasa. Ndakuti usati wapinda muofisi ungotomuka so. Kuti ngapangoita ndidena please. Ngapangoita ndudza zvisizvo. Iwe. Murume akarohwa. Zvikazi ndini handikurohwa ine maoko bayo. Unongo wandishora. Rara. Murume rakatyorwa. Bwa. Ndakatarisa. Munhu kwakurohwa. Chizwa manje. Arohwa munhu 1. Asi soko rakafamba maungira. Kuti uyu mfana. Mufana wa Steels uyu mfana we. Iwe. Uri wakutenda kani wewe? Uri wakutenda iwewe. Uri wakutenda. Kana paine rusero runopfuura nepamba pako rwechienda ku next door. Ngavatombodzika vapushe usamuke nekuti uri wekutenda. The devil is a liar. The devil is a liar. Steels, mfano wa Steels. Korero ndandiri form 1, Steels ari form 3. Munanga andirohwa anga ari form 6. Akarohwa na Steels nenyaya yesimbi dzaidyiwa chete. Steels. Maform 6 akapedza. Ndakasvika form 4. Zvichizikana kuti uyu mfano wa Steels. Chinzwa zvemwana wekutenda. Nhasi ndira kuti umboita nharo so. Umbotaurira kuti uri wekutenda iwewe. Haleluya. Number plate yawina pahuma pa yakasimba zvisingamboitiba. Inondinakidza manje pama road block kune vamwe vatone mamwe ma number plate yokuti pakaita ma road block fure. Ndo yatakuda iyoyo. Aiwa chachaya. Haleluya. Aiwa chimozunza makumbuka. Semuna ari boxing nda chachaya. Haleluya. I love Jesus, you love Jesus, we love Jesus, praise God. Oh, I love Jesus, you love Jesus, we love Jesus, praise God. Praise God, hallelujah. Oh, praise God. Oh, praise God, hallelujah. Praise God. Gadzirira risiti yako. Patiri kuimba pa gadzirira risiti yako. Uri kuziya zvakanyorwa ipapo chatochaya. Mukoma Jesu vari pano. Nemavanga avo tiri pano. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Praise God. Praise
vanochita vana venyoka woti vanobatwa kumazvikoro. The devil is a liar. Hazviiti. Ndatoekotaura ropa pamwana wese wesangano rino kuti satanizi muzvikoro inojamba kana vasvika pavana vedu. Hamuna kundinzwa. Zviri kunzi xenophobia chinzwa kanda akutaura pano. Vatova pano muchinda werugare. Kana zvasvika pako vanopfuura. Takutora kuna vangu yekunamata. The devil is a liar. The devil is a liar. Manero ano vakabatirwa mapromotion wakaiparekedza nezita raJesu. Vakabatirwa michato wakaiparekedza nezita neropa raJesu. Zvangu zvanyanya ndovatira kunamata nawo. Ari kuti zvangu hameno pazvaka